Amai makasimba. Akukukwasai izvo zvida kuchikukwazisai manje tiri pamhepo payapa tatichambotaura tiri saudandotora ndakadai here hazvinomboita ingaini shena ndinayo wanindi kutobva nekusango ndinotamba mwana wangu handitambi ndinotamba kusaidhi kwekuti ndiri kuona kuti tiri vapenyu tese asi izvo zvandisi kutamba ndizvozvo handiti wazvizwa aiwa ndizvozvo ndakasuwa kwazvo kusuwa kwekusuwa kwekwe ndosaka maona ndasvika muzuva ranhasi tangoti regai tiuye timbokurukura neni zvichida patichazobvawo pamwe munenge marerukirwa zvichida mangwana nyaya yatoda kukurukura nezvayo inokwanisa kuzotibatsira zvekare isusu semhuri. So muzuva ranhasi amai tatiregai timboya tinzwe chiitiko chakaitika chemwana tsaona yamakasangana nayo mumazuva achangodarika. Toda kuti mungotitsanangudzira zvamuri kuziva imimi maitikira zvakaita kuti zvakafamba sei. Right, ini ndakabuda pano Friday tichienda kuurara kwazengeni kwasisi yangu tichimuka Saturday tichienda kuMozambique kuti taenda kuenda kumba kwedu kuMozambique. Saka taenda kuenda kuona anhu ari kumusha kuti akamira akagara zvakanaka here bhozi anga ari kumborwara sikoma hanza dzedu yanga iri kurwara. Saka tata mumanika tobva tatoona mudhudhudhu unoenda ikoko ndakati ngatiende taenda paya. Saka manika foni hadzibati beti manetwork. Saka ndari akatodzima foni yangu kwatosvika paya takatodarika mumanika tatoamberi uko ndokazotanga kubata chinyi network kuagriko. Unozi kuagriko apene kuti unokuziya mafoni ini yangu yanga kadzima. Sisi yangu akati yangu yakutoita yakutoringa mukoma munimba mukuru anga ari pakati yangu yakutoringawo. Ndikati chamboenda kutereti ndaenda kutereti paya ndope ndikutobva kutereti ndikutozwa chiti musamutaurira ba musatombotaura ngezvazvo. Ini ndakangofira hangu kutozwa ropa rangu kuti pane zviri kudini zviri kuitika. Ndope ndakatosvika zasi panapa tichatodarikire kwendepi kwetiri kuenda banga todzokerera panapa kuagriko ikoko. Chinyi akati mwana mukomana mupado wapo wapondwa saka waendesawo general. Saka isusu ngatopindira patende bi kugeneral tosangana naye kugeneral ndokautopetuka ngeubhema vharuko. Takauya kupinda ngeubhema vharuko dai kuuya kwachigodora kwazopinda mutaundi. Tata mutaundi ndope ndikutozwa audio yapinda mufoni yane yasisa akati nematambudziko ngari kuMozambique anhu atopasana masoko ina handina chendiri kuziya asi ndainga ndikuziya bhozi ndandazwa soko irori sisaiti akandinakisa kuchema motika yatandina ndikati muri kuchemeya ndii matiti shinga here tisvike kwetiri kuenda. Saka muri kuchemei zvese zvimutofunga zvacho zvezvo ini ndudini ndatava kuzofira kutoti hapana zvisina kunaka memberi asi hambai basi. Saka pendakazozwa audio yakuti nematambudziko ndope ndakatanga kuti ndo zvemainyarara here izvi asi dai ndakakutaurira ngadai tisaisvika zvakanaka. Saka ndati hambai wakugeneral. Saka takanoti tichipinda pageneral paya tichigara pasi motika yemapurisa nata toenda kubva atosvikawo kwatotera masure iyo pamberi isu masure kusvika kunyararo kuya kuinoiswa kuya svikei mapurisa ototi gare anhu eurunyararo wacho yaya kubva azouya akati onai munhu wenyu kuti ndizvo here. Kwautovhura bhokisi riya toona hazvishandiba. Murundiswa zvidura pano ndati hazvishandi. Mwana wainwa mwiri wake vagaro esaya ndiwo anga akaita ngati mpepo zvakaita mpepo chachaishi ganda rake remagaro rese. Baba riya akamubudikidza akati akamuona mwana wakatanga chimukuyu. Mwana unga ananikwa ngemagetsi mandizwa kureva kuti mwana unoyu unonga akasvutwa chinyi uropa. Kurova kuti mwana unonga akasvutwa chinyi uropa nokuti kuoma kwanga kaita chaiko chaiko zvaireva kuti uchata achibhora kana kuti munhu wananikwa uya maomere anga kaita acho. Asi ndangoti Mwari kana zvinhu zvimaitirei maita kuti mwana uyo ndakasiya Friday ndichienda kuMozambique ndichizotiwo pamwe ndaadza ndosvikawo mhuri yangu yakadini ndagara zvakanaka. Handina chendakakona kutaura ipapo. Mwana ubva atotorwa kubvaiswa mukati kwakutoya kuno mupina wanga kuno nemapurisa aya tosvika paakaroerwa zvishuwa takapaona miti yanga iripo mapuranga anga aripo
matombo 2 akakura kudai mairi angaripo kwakuita miti yaivhunywa pane miti iripo pasango ipapo yaivhunywa mapisi acho angaripo kwakuita mabhurumu andimuraziva bhurumu yetinotsvairisa mumbayo mamopo miti yacho yanga iripo mapisi akadenge chiro chiriapo icho matizwa ndo pakatoti mapurisa masedis azi bvaipo murubhurisa shiri dzedu bvaipa papo andikati ngati vanhu vari kwatodini kwautosumuka asi panga paina akomana 2 aitaura kuti zvakatoitika vanhu yese pamaraini panapa hapana sikasiziba zvakatoitika panapa ini ndadarika panapa kuti zvichitoitika mukomana ndo wakazotipa formation yese kuti ndo mwana wanga ari mumba umo asi vaitaura mujuraho ndo maakatanga akati ngatiende basi hakuna kumuri kuenda ngemasaidi akati famba imwendi ndaikwe muri kuenda tiite basa renyu amutori mutemo kusamako asi uri kuzi mwana wakabuda pai kuti kwanga kwakutiza kuti kwanga kwakudini imi nharaunda kana mechizizwa kana zvedu kutaura panosvika auction ngaiwe munyika ine ngatiwe tiine kuita kwesisoja kwete kuparadza nyika ba ngatibatane penaronga ine yafya vanhu vakati wandei hakuna mazuva kwabva kufawo futi mumwe munhu ngeuponwa handiti saka takazondouya kumba kwakuchindogara mupano svika wakazouya ndo dzifumirei musesandi wanga wa musesandi wakakumbira kuna mwani kuti toda kusvikepo kuna anhu ake anotengeserana magodhi iwo wakazouya panapa akati inorombo inini washandi angu aita izvi saka inini musandipa mhosva ba handivo ba mukati mazvo matauriro akaita wakataura kuti mukomana wakatakurwa ngemotika yewaiti inozi chinyi fortune handizvo kwenu benzi akaenda naye kupena ronga ndio pekuzotanga kutozvizwa kuti wakatomboendwa kunaye kupena ronga uri ndibata aenda naye kuti wakatomboenda kupena ronga mapurisa kobva ati wematora uyu aya matora mutemo kuisa mumakumenyu kumamurowere kusvika pakudai kuti anga kuda kusunga iwo anhu aya here kwagura mari iyo wakati aziva akagura mari $10 yeruno akomana akaenda akarowa munhu uyu akaenda nemwana wipi kupena ronga kwakusvika kogura chinyi mari saka tichazivi kuti imari $10 here akatoisa kwauzi chene motsveta mwana pamashopa ndo mazvona saka ndo pakuchiuya nemwana pakomutsveta atsveta ipapapo ndo kuchizodini kutozoonekawo ipapapo ngamwe asi iyo mataurira urutaura kuti inini handi ndakatuma anhu vakuti arowe chinyi arowe mwanawo ndakatoshayawo godhi rangu ndakashaya godhi asi ndakariona ranga rine masendi ndakashaya keshi mari yaitenga yacho keshi musvo ndo ndakashaya kureva kuti inini ndakazvibatanidza ndikaona kuti wanhu wakaenda kotora mwana wangu nekuda kwekuti anga aba keshi handi muzvibatana anga abe chinyi keshi godhi ndo rakaona wakati godhi ndakabvunza kana kwana kairi ndakati godhi racho ranga rakaita ranga rakakwana here ma kg yacho akati godhi ndakariona zvakanaka ndikati zvemuri kutaura izvi saka pari kuzi pakabatwa anhu 5 ndo wakabatwa isa hatina kwaona handita kana munhu wendaka kuti nditi ndakaona anhu acho iwo akaponda mwana wangu handisa ndaona kuti nditi anhu hama dzacho wana abereka akaonini acho iwawo abereke yana akaponda mwana wangu waya kuti ndakaona handisa ndaona saka ndiri kutoshungurudzika nguwa kuti shuwa mwambo mutasa ashuwa angati asvike iyo otadza kuchiabata ikweyo kuchidaidzawo isusu kuti chiuyai muona tisangane pano mutitaure nyaya yekuti zvakambofamba sei bechionana mufetuswese mapurisa aripo hapana kusvika izvozvi wana iwowo akatobuda mujeri hazi akabhadharirwa 600 wanhu wakutaurawo ini handinozwa ngeumwe munhu vanhu vari kungohamba chitaura musi wacho
semandi ndo pakatozwi ana wanhu atobhadharirwa mari atobuda vese vari 5 akatobuda kwasara munhu wani mai kuri mai chipo akatondifonera that day racho akati kuti uziziya kuti munhu uya watobuda musoimandi akatobuda nhasi futi atondifonera chitoti utoriko uri utosenza saka benefit ngeyekuti akatora ropa remwana wangu kuti ashande zvaari kuita handiti wakandogona kundobvisawo kachikamu kake kemari kekuti tengai chinyi chikafu saka pane zvaidiwa kutenga bhokisi saka akomana akazoti mari yetakati inayo yanga aramba kukwana takazotora kachikamu kemari iya kuti kudini kutopera ngote wanhu wakazoti akati hazi taona tinoda kutenga bhokisi re350 akomana ubva ati 330 akomana akati atidi bhokisi iro toda kasiketi inozi kasiketi bhokisi racho akati uri kuita 400 500 ndo kwachitora mari yanga yakuchitutsira apo saka paakazvitaura arimo wakati mazviitire kutora mari yangu kupereka kuna anhu hatizvi zvapinda papi dai musina kutombozviita izvozvo mari yai munotofanira kutoinyora pasi kuti isakwanirana kuna anhu aiwaya naanawo akaponda mwana wenyumba bhozi ini handisiri mukati ndiri kutobatsirawo seashandi angu seanyi saka wakaenda akachamboenda kupurazi wabva aenda kupurazi kwake obva auya bva azodzoka nguva dzinedzi bva auya nemakabheji ake nemaonyeni ake ne50 kg yemagwere kana ndasvika mbudzi dzamudiswa ngadai tamupa mbudzi ichinganicho isonde mandi anhu akuda kugadzira kuda kuti tione mwana aendepi aende kupostmortem anhu ochipaurana kuti amweenda kupostmortem amweenda kotora kwamambo mutasa pano asi chakandishamisa wanhu wakandifonera mufoni yangu wana abereke ana akadini akachaya mwana ati mbuya we tinoda kuziyawo kuti tofamba sei kuenda kwamambo mutasa kunodiwe chii kunozwinyi kana wasvika ikweyo kunozwinyi ndabva ndatobreaksta nhamba idzodzo panguva yacho iyo ana sise akazoenda kwamambo mutasa akasvikawo ikoko akataurirwa kuti nagweta mambo mutasa wacho angasipoma gweta rake nderakataura kuti imimi itai kuti wanhu iwowawo kana atoripo ndiwo ari kuita uri wigo wese vachatenga bhokisi vachatenga guwa vachatenga chikafu chinoryiwa ngemunhu wese chinokwanira neanhu ese anonge aripo ozotenga mombe ye300 mombe yeye inofanira kuurayirwa ipapo asi mombe yacho hatina kuiona chikafu akangotenga handichazivi kuti akatenga chakadini ngoti ndinde akangoitawo zvokuchema izvi saka kuti mari yemombe yakapindira futi mufono bhozi yanga ndandakabreakstaka wakazoti mari yemombe kana mashaya mombe mochingotenga iri nyama yacho inoenderana nemari angotenga nyama yakaenderana nemari yacho ikuzi mombe inoita 300 but aizosviki 300 ukatenga mabucha atangotenga nyama inoenderana nemari yacho yadyiwa pana saka ndo pakazobva ikweyo akati tasoapawo list ikweyo kwamambo mutasa akazotiwo tapa anhu aya list saka mobatana pambo kusvika ruigo wapera imimi musaudini aiwa anhu awa ana kutosvika pano aindotaura mafoni chete hatina kuti wambaona mini wamana mairi makaona ere kumakaendo iwo wakaona ere hapana wakaona saka kusvikana nhasi bwana rutodya sadzi panhu uripo pamakona ende chinondinetsa ngechekuti munhu waakaitira uyu mwana wamambo panapa ndiana mambo futi muri bata mambo zimuna pana muzukuru zimunya handiri muzvibata hatingati muzukuru techiti muzukuru ka tingatondi ndiwo ana zimunya acho because ndiwo waridziwe wenzvimbo yawo handimuzviona saka ekwazimunya acho akauya ana baba acho asarari vana baba
ngoti panapa tina baba vakasoshaika 2012 saka netinomirirwa nawo kuti musha unomirira musha panapa wakauya zveshuwa akazviona zvakaitika. Musi uno akatondifonera akati anhu aya hapana kana tsecha akambobudisa here chekuti iwo tatenda ndaa anhu ariko kwamambo Mutasa anhu ariko ngoti tinoziva kuti isusu vanoti matenda ndaa handiti muzvona hapana. Ndikati hapana baba unini akati alright nazini ndakusumudza ndakwenda kuna mambo Mutasa chaiwo wewo kuna mambo Zimunya chite chaiwo nezvimbo awo ndishe wacho akanomira kuti achaitawo kushena achisi ndindori wana panapa wana neshirikadzi wana ari hurumende dai yatopindira panapa ndiri wana ndiri shirikadzi ndinozikanwa nyika yese chikorokoza chese chazocherwa chakuti anhu ese kuurayana ichichi chakatanga ndini ndakatanga kuaproachwa panapa ndinondichemedza saka ndati ndoda hurumende ipindire murundiswa akatanga kuaproacha inini kuti ndoda kuchera god akauya penda iripo nhasi unokanditorera mwana wangu zviri kuitika kanhu mechindisiyawo here hurumende yacho iyoyo ndisiya here echiziya kuti ndiripo haafani kundisiya hurumende haifani kutondisiya kana MP wakaunzisa chikafu haana kuyepa direction wakatuma Sami Shaiki chikafu chauya nachairedi Sami Shaiki kubva azotumwa kuzenda ndinotibatira maako akati changoona nguva yekuzoti tisazosvika asi chiri kumurwadza mhai simukai nemakumbo enyu muyepi kumaofisi asi mba handisati ndanaro kuti ndingasomuka handisatiba ndanaro wanaro anhu ayari kutambaya kutamba chechaiko neupenyu hwanhu hwari kuita kubhemba anhu mumakambana chiri apa ngechiri kuti apa paita matakshop ari kurojeswa murundizwa mahure toti mahure amene handizivi kuti munotaura chiuzi kwedu kuti mahure wari kukechesa kuti varume pamwe adzawezi pamwe mwana wangu anga atora were hure remunhu kana kuti ndichaziye kuti hapana chendichaziya ba ngoti matakshop kana nditori ndakatozvinangisaka pakashata zvimatakshop zviri apa ngazvibva zviri apa ndakatotaura kuti zvimatakshop ndikaenda mutoni nini panga paine congregation paipai ndoti takauya Saturday kati anhu anga asakapera nguva ndakatotaura kuti taundi way ndibatsirewo ngenyaya iri kupera nguva zvimakambana ngazvibudizvo mushina wakaramba hake kuti makamera angu haabudi akanga akafa mvunza pano ndikati kwako kwachiro kuti uzobata tione shuwa kuti mwana wangu wakapinda mbanga kweri wakatorei wakaita sei makamerawo hapana isase apa pasina makamera urundizwa akaramba futi zvemakamera zvakaramba kutora imbwa dziripo reza waye iripo gadhi une pfuti uripo andimunozwa saka handizivi kuti chaakamutorera mwana anga akatotora ropa kana unini echitaura kuti dhokota echitaura yazi takaona kuti mwana wakatemwa musoro hiwo wakatemwa asi dai akataura kuti ropa rakatorwa wakaora ipe kuti ropa rakatorwa anofunga nemadziso edu aoni dhokota kune madhokota isu tiri madhokota imwe tinotoonawo mwana anga achenda kuti white kuita white munhu unonga adainge apo pane hembe yemwana wawo pakaita kakapingi ropa remunhu iro zvinondirwadza ndinoti ndo masoko endinawo ndakamuika mwana musi wechigani chitatu asi anhu acho kutenga guwa mare wakaenda zvekutumira mare chikafu akaita zvekutumira hapana akasvika pano zvese izvozvo hapana kana wakaine chikafu wakauya akatika kuti anhu aniti ndakatonyarora ndikati anhu anodini anhu ari panapa ane bp dzainadzo waitemerwa mota pano wani wacho wakauya panapa asi chikafu chachakaenda nemota yekunokubi iye wacho unotopairota nemota munin'ina wacho Honda Fit Black munin'ina weunya kuponda saka iye ndiye akatouya nechikafu saka unoti panapa tikataurira anhu kaka kuti munhu wauya ndiye munin'ina wemunya kuponda paibuda hondo panapa saka takati hazviiti semataurwa zvakaitwa kuti
haafani kunge waripo nokuti vanozokonzesa chii unganyoka unoti ana munozopara futi mhosva pamusoro pechi paine mhosva kuti muzoone kuti mhosva iyi muzoitongwa sei maakunga imi macho maakubatwa futi nei nemhosva yekuti bhozi vanhu emobhu inogona kuchaya vanhu mosara imi ndi mosara mine mhosva nekuti ndimune munhu akapondwa saka vanochaya woenda mosara ndi mosara mine mhosva. Saka pamari yainzi yakabiwa iyi hapana kana chakaonekwa kunzi yakabiwa kana mari mari zvekubiwa zvekuti wangu akaba mari kunyepa hamunobiwa hapana isusu zvekutoti akabirwa mari kana kuti haana isusu hatinei nazvo ndezvake akauya pano achitaura kuti abirwa nekuti isusu taiti dai wakanga wabirwa wakataura kuti mwana wenyu aba 500 towadzosa 500 chimwe chinhu wani chinondinetsa anotaura muromo wekuti handimo munyaya iyi sei ari yemunhu wani kuti akaenda kobhadhara bayout kuti vanhu vavo abude 600 pamupa vanhu 5 wese akabhadhara vakavabhadhara vachibuda ndichirati wari mese mudhiri adhiri anaro chakainotika pakati chetingati bhozi iwo wacho vanhu vacho kana vazukuru vacho wanewo mari dzavo iwo vananyanya kutenga chikafu vaitopa mari vobudisa mari yavo kuhama dziri wese one family 5 dzese dzadziripo kuchipujena hospital chifamba navo ende takamutaura kuti inika ini handichapindiba kotakura kubvisa mochai mimi michipinda imubatirane newamwe munana mukoma wangu nana mudhara ina ndichakwanisa kupinda kuti mbonde ndafamba naye plus inini ndokuneta nehope ndakafizuka mimi chimpindai munyone nezvakaita chinyi hama dzenyu muone zvadzakadini munhu ane medha anopuwa bheo chipinda imutakure abvuma mhosva kuti ndakauraya anopuwa bheo wacho vakomana vacho vakapinda vachinobata utakura wacho hama dzacho dzakabudamo padzichibuda dzichienda unomira pamuti ndakangoona wega misodzi dziri kungodonha kuti hey vanhu zvavakaita hazviiti vachitotaura wega kuti handizviiti bazvako kana dai makatarisa kana makaona kana fesi yake chaii nehuro nzwara dzadziri dzanga dzakazara muhuro dzikutobata kuti munhu aitobatwa pagokuro weuziswe rakarohwa gotsi rakataurwa mpino wakarohwa gotsi hazvishandi dhokta aitotaura maposition airohwa muoko wangu wakati une fracture muoko yese muoko anga ina fracture kuti vaidori kutovhika plus wanga akatodhapa imi munoti imi munhu unotiza nedoro rake kumhanya akabata koti rakavharwa munhu akadhakwa kumhanya nekoti rake kumhanya kubva mujirawo jamba jirawo akabata koti wani wokwira nekoti rake kukwira jirawo mune mbwa dzakavhurirwa mambwa akadai so munhu mopedzawo jamba jirawo mumubata zvakaita panapa nepazasi pemasiya mota pama avha ndi panika rudi kanotena kudai zvaka mumbatire kupa nekoti rake akavharwa harina kudonha kana harina kudonha jirawo aiti apa padiki kudzika apa asi iye wakasvika panapa ari kuzwa paakaenda kuti ukataura zvakanaka ndingotaura ndii ndakamutakura zvei regatibve tangouya ipapo panyaya iyi yamuri kutaura paakasvika zvamuchiri kutondera kana zvamunokwanisa kutaura inini chakaitika ndakanotorwa ndakatomutswa ndakararama wakomana wakatanga kuona pafoni pako foni yangu yanga yakatodzima ndakaidzima kuti ichavyotizaa saka pandakaibatidza foni ndichitoda kuti atime dzamutarise kuchaimu dzangu kuti 7 o'clock dzochaidodini ndobuda ndobasa ndotopina foni ndone pane mabitsi kule vanhu vakarufona vanotondinisa pamwadawo mari echi idhizire usapai kuchigaiwa akaregare vanati arigari kudzokera ndidini ndizozvitime ndone kamwana kangu katumwa likakomana katumwa zvinanzi kuti ndimudiwa kunze nawe nawa kumirira ndikati akarudei wakomana ungonesa wakota futi kana chi azoita zvekutotira ati yanibodi kuti vazodzoka futi fana vatodzoka futi pamoya ndimutsa aba kuti murudiwa ndotozwa kumana kuti vali kuti kubudai pakashata tati pakashata enda zikanzi munin'ina wenyu zvinomira mushe tatosvikawo pakawa chapo atodhamba kumiri kwirudi pabhasi stop vanokwira makonda kuenda kutauni tokatamusikira adini atotsvetwa asi munhu aona mota haana kuona namba plate asangoona kuti ibhenzi rewati kana mutsveta ipo atamuti alright sanza atazomupfutsira moto pai watadziye moto watopfutsa moto akamupfutsa bhozi anga akadii mumvura
Tazotwa naye muruwa chimudira chi Andira mvura. chidira mvura. Kudira mvura ukunondoti munhu anenge akatombonyarara. Saka uzoti furukutu kwakaita ndokuzomhanya naye kumapurisa ere. Nekuzodzoka uye akati ani namusanendese kuclinic pamfano akati ndiendese kupi kumba kwedu. Kana mukasandisa kumba kwedu ndisiye pachi akawashi. Pamashopa. Ndo pakasvika ubva utomubudisa hembe dzake nebhutsu dzake. Foni ndo yanga isipo. Nemari yake yangazi anga inayo yanga ashanda anga asina. Zvina anhu akawanda mukati. Shabuda kachena. Mato simuka ipapo. Totosvika patototi angatidini nekuti patomutadza muna ngamusamboda tidini. Tiende pachiti pazvadini. Pari pacho. Totosvika paya. Azotakurwa apinzwa aradzikwa muchibhodhi chiriko pakawashi baba. Totokumana tomuda motomhanya kuti abali mira tibatirane timpinze mota asi asigona di famba ndakasikati kundofamba urupa uchina rora kusvika agonomira aitongodona ngoda kumisa uchina ropa chache mota tona hembe dzese dzakapera tota trouser rake nakapfeka racho rakakumurwa rakatota juzi ranga inaro rakatota rakakumurwa rakabviswa zvese zviri pasai boots dzangapfeka nemasocks zvese bviswa zviri pasai Ina ndochizomutarisa ndoni mvura yangu una muromo ungokadi ungokazvimba kaita suru wanga kaine hiti asina kuzvidini zvitarisa munhu akatota totunga ndiwiti hazviti tidini tine kuchipatara zvaakapfeka hembe dzakatota dziti kuti aende kuchipatara plus arudini totomutakura totosvika pamba panapa totopinda naimba arega ndipinde imba nditore mari ndinene kupi kuchipatara todzokawo munhu tototi andina kuchinja hembe tomuchinja totochinja hembe kati bvisa heti ndoni panapa pakazvimba pakaita pepa pakaita bamba panapa ndakabata dezo pakaita gomba totarisa futi kuno kugotsi kunoku ndatotarisa musoro wese ndone kuno kwakarohwa futi kugotsi ipasaidha nesaidhi rokufuti kanyakakwa futi totarise maoko mangasotoka makaita kuzvimba umu tizoti ndikumure bhurugwa manje tichimuchinje ndimubvise bhurugwa rangakapfeka ndichikumura ndone hazvitarisiki magaro kwake hazvitarisiki kairika mukutarisika matotori kana mukatarisa kudai somega munongobudisa musoro dzimba muone chimuona zvaakaitwa kana maingobudisa musoro dzimba amubata kuti magara anooma kuti amukadombo kuoma kuti auri kani akaoma dombo andiri mutaura kuti muchinja kuti arigandini ndasiya ndakanga nafoni mba rigandini ndotora foni mba tozoka futi trouser ndachota ndamupfekedza tozviitira futi totarise ndione pasaidi ava atorutsa ropa ndokutofonera mufana wangu ndikati ashamwari dzoka kuno kuti dini patoshata panapa zvinomira mushinga ndaro iwo ndatotoro kuti ndingatidini tingoende kuchipatara kawangu atotaridza kudomupanya chibva kune vanhu varipo atotabhonga titi chivata chomufonera anotombotora time echitouya totopinza totomuchipedza muchinja tototakura tomisa mumota totomhanya pane ndatofonera Damiano pa screen akati atobuda wakati zvakanaka handiti ngoma vanhu vandirowa zvangu vachida zvadini zvaita vandirowa ndisina kana kuvashashira kana chinokotora kana chinhu chavo asi upenyu hwangu ngoma ina ndichadini ndichagoni nekufa ayo saite majokisi pai saite izvo zvikadini zikaiti vamwe doro richadini iwe doro richadini richapera tisandaona arutsa chiroparera toti ayo shamba ndombokutaura nyaya yekuti nguva dzekubva kubhawa nekuuya kumba ndombonyaso ndombokutaura kuti time dzakati unofanira kuva kupi ndiziva vanhu unofamba navo chiende kupi ende munhu anonyanya kufamba naye wacho akatomusiyawo mbhawa achitoti ndiri kumbobuda panze ndindorisisi ndodiki kudzoka saka kuzodzokawo kwacho haana kuzotodzoka futi kune munhu aida kufambidzana naye kuya naye semunhu anongofambidzana naye mazuva ese kuya kupi wachimutandaranisa totosvika kukiliniki paya ndotora nesi uyo haachadini arongoti ndine wanhu kati emergency uri pasire pekuti wakataura tototora mukadzi wangu mukadzi wotopindawo motodini otobvunza chini totora nesi uya toti mhanya naye kumota nesi uya patoenda tinovatesa muzivo kototesa zanzi machina munhu muri kuti chiwe saka pasina munhu tinotodini atozunguka saka ndakuita pana kuda kunyorera pepa kuchipatara muchiende kunaye kupi polisi sekutoti munhu atofamba atosvika naye baba ende foshuwa akatofawo chitodini chitomhanya kudoerera munhu atodini tobvapo toenda kumapurisa
kusvika mapurisa totosvika totopinda mukembi totonyoresa tototi ataumirira chisedhiwo musaiti toti akumirira zvese zvemasedhi anga atorongana masedhi awo 4 1 2 3 musaiti purisa akatangamira totora mapicha vondozinga vanhu ndemomiro kwechitoro zvaita tora mafotos zvichidini chitora zvaitora edza ndokozvokudaidza takomacho chiya muchidini muchoni totidaidza wanga wazvionere zvaita ndingatomuchini emezarafenezi lero zamutondiratidza izvezvi pipi yangu yatodini yatoshuta kana ndatomuona kuti ndina muchinja zvese zvaindaona ndindatozviona abaonifaikiza kana maodini wazviona pakadini kutobvapo totopinda chii kutorongedza kutopisa poke ndina ndatosimuka apo ndibva ndatofonera nemufana tanga nemufana vamuno atoti vanhu vaita zvinhu izvozvo vautozikana nepezvaitikira panhu parodini pauzikana izvi zvamunoita manje hazviri udini kuda kutaurisa stereki nokuti vanhu vanodini vanhu votiza bhuzi vanhu vapatrona vanhu vakatojegira uri kutoziya pavatori wende uri kutovaona saka imimi chiitai kuti mukwanise kunga masvika kuno kune chi mapurisa taya no problem ini ndakuenda kutaundi iwo chimire pamwe ndakuba masiyaidhi anhamba dzako wari kubva vari kuuya kukuchinge wada kutora mastatement kuno kwazvaitikira nekwazvadini patoti no problem ngatidini chiwapa inhamba dzangu vandakupa nhamba masiyaidhi avo vandatovafonera ngatitora inhamba idzi vandatodaidzira nhamba ndatowapa but ano problem ndakati chimufonera mukomana time ndakuona ndati mambata remukomana zazi tambata takuenda kuona munhu wati aroziya chi aroziya akadarika achiona achirohwa ano problem ini ndaumbendipi kuchena kuti ndakuendesa mutundipi chenospita wanguwa totozozwa masiyaidhi akati todzika kusekondari awakatozidzokera chisati topozi ndowangwa inawo azi michenda ikubva imi mamuchakwanisa kunga muchienda kuti sekondari sitokwendepinda kuti sekondari tosika chinotoziya munhu jemaspeakonga tatodini tatodzoka kuno tikati vanhu vangu hatisvike kupi chiti kunana mumzi nana mudhara kana nanabanguva ngatotingakudini ngatiende kupi pazvakaitika todanda kudini kuona tinzwa kuti chii chakadini totorwa mota tototi kusekondari kwacho kutovuta tosvika tatosvika mumashops komana wakatobira mumashops zandeito kuratidzai pakadini komana yanga totozaza ini ndoto ndakatodarika vanhu iwo ndotowaziwa ende akatotibatsira kuti usvika pakutoti vamwe vanhu vacho vatobatwa zviungo mutaurana vega uchitoti ende kubvuma mhosva vakomana vakatobvuma kuti tisitakarowa asi chairamba ndechekuti hatina kurowa musoro asi musoro wakadini iwa imwe takarowa makaro chete pakashata mwanangu iyo akandirowa nevanhu vanorya mare ngenyaya yemwana iyona kurya mare ngenyaya ndikati ndiwanani haanozotaura zita ngati ngomandowa chivane ndadii ndarowa ndisina upenyu ndichaenda kure no problem pakashata wanguwa tatoenda totosvika paya masiyadhi akati ibvai pamuda kubhurisa shiri dzedu ibvai ichi pamakamira ipapo zvese zvorutaura pafoni tatodini totozvakaita zvotifonera zvese zvotaura zvese tatosvika apo mimi chibva ipo tine zvatichadotora tichirekodha tichiita chii asi ndikatano province ichi zasi mama siyadhire mako ndikataiwa tisitauya kuda kuona pakaroverwa mwana wedu hatina zvimwe zvatodini zvatoita pano tanzania muri kubvisa shiri dzedu bhuzi vanhu vatori pachi tori padoko chibva ipo nguwa ndawazondifonera tanzania sofa tatachi pata 3 tatautenda tikasinya yekuti kana kanoti muchari like lero metakandoiswa muchari macho chando chachirimo chiri nani chakasiyana neumwe masaidha angaripo akatotisiro muchari namwe nani pamene chando chiri pano apa azvishandika mazino azvishandika iwe zvakaita mazino akatema muromo ngokazvimba muromo kuwana muromo ubhenda kutaura kuenda kusaidhi nayo vanzoti kana shaya chadzine dzetu aitsika idzi
akataura kuti bhaka nyanya kutaura kuti bakunyanya murwadza ndiapo zvekumagaro ayo nambonyanya taura nyaya kumagaro aitaura kuti waitorwa matombo uri kuona zvakaita dombo icho kwakudai kuti dombo apa dombo apa dombo apa kwakukwatamiswa dai matirongoti maroiro aitwa Jesu kuti aingoita zvese paada kuruwa ndo panguruwa paanga doruwa kana aitsika musana ngedhusu kwachidai echidai ipapa matombo tingati asi kuti asina kudhakwa akakwanisa kutiza akatonokwanisa kana kurwisana nowachitotiza but kudhakwa kwaanga kaita handi kudhakwa akasvetwa ropa gotsi rakarohwa hapana unozere kuti munhu akasvetwa ropa munototi munhu audotiza munodanda ndoramuruwa chinodonha pasi zvekuti kuzoita ropa asi vanhu aiuya achibata maako handiti urundibata anhu aiuya panapa waitaura zvakawanda amwe akati ndaandinaye kuma1 o'clock ndika unozwiti muzukuru wangu unozwiti aka ndaandinaye ma1 o'clock kubva atodini kubva atoti kure ini ndaako ndepi kumba nekuti ndine mudzimai mumota saka ndakumuperekedza mudzimai ndakatomutorera magirazi anga akatopfeka ai ndakatomutorera chii magirazi anga apfeka aizi wanga akadzikisa magirazi ake kuisa umu asi wanga abata koti rake renyu rezambezi ndakamusiya akagara neunozi soja unozi soja sekusoja kwabva adini ubva atoenda uyo umwe akati ndaandinaye kuma4 past 4 ndinokusire ndebvu uyo innocent une ndebvu uya ndiwo akataura ndaandinaye kuma past 4 past 4 ndaandinaye kubva ndatofonerwa kuti mvura yadini mvura yakubuda ngemukadzi wacho ai ndakatoti unini mazuda ndakutoenda kodini kocherera mvura asi mvura yauya kuti nditi anozotaura kuti wakamusiya inani ipo hapana kutaurwa Nangu chanduda kutaura vanhu venhembe ndechekuti isu semhuri yekwamanyanga takarwadziwa ende nhasi tiri kudini tiri kurwadziwa ende tiri kungochema but chekunyanya kutirwadza semhuri hatina chokwadi chezvakadini zvakaitika zuva iri chatinongozwa ndechekuti mukomana akaponda tikaenda naye kuchipatara tikanzi munhu hakusisina asi kuti chii chakaitika ndechipi hatina munhu atinyatsa kuti tsanangudzira kuti zvinhu zvakafamba so zvikadai hatina chokwadi nanhasi tiringoti dai taziva chokwadi kuti chii changanga chaitika usiku ihwohwo kuti zvinhu zvizosvike pakudai semhuri tiri kungochema asi tiri kushaya anza ivi sevanhu venhimbe mauyewo pano muchinzwawo nyaya yedu hamene kuti munotibatsirawo sei nekuti chatatichida ichokwadi zvinorwadza kungonzi munhu apondwa afa aponderwei hapana rudini ari kuziva nekuti pabhawa paanganga ari nekwaakaponderwa chinhambwe chakatosura saka netaimi yakapedzisira kuonekwa netaimi yakasiwa pakawashi apondwa tiri kutadza kuzvibatanidza kuti chii chakaitika kuti anga abva pabhawa pa achizoenda koponderwa uko hatina anza muri kuzviona tiri kungochema asi anza hatidini hatina inde chimwe chinonetsa nechekuti vakomana ava vakaenda kukoti yacho vakapinda nayo hatina kudaidzwa kukoti tinongonzwa kuti vanhu vapiwa mabheo vatova kunze zvinoita here vakatopiwa mabheo koti handichaifanira kudaidzwa here semhuri yemufi toendawo tonzwa kuti zvakamira sei vanhu ava vakaponda munhu hativazivi vabereki vacho hativazivi munhu atakangoona pano ndiye wega akangodini uye maseji haana kuunza feedback kuti zvatawana musarudzo mukusecha kwataita mukutsvakurudza nyaya tawana izvi havanotipa information wanayo nayo sirimu vakomana ava vakataura kuti takapfuura munhu achiponda tisikazivi kuti chii chakaitika ende akaponderwa papi tisingazvizivi asi misodzi yedu tichichema kudaro tiri kungoti senyika dai wakwanisa kutonga munhu mutongero wake chaiwo kana munhu auraya munhu anogara mujeri ndo maziviro atakangoita kubva tichikura munhu anobvuma kuti auraya munhu opiwa bheo otofamba kunzoko isu tashota hatina achareplesa ende aenda haachadini haachadzoki saka semhuri tiri kuchema shirikadzi futi bani ndo zvandinotaura imi vanhu venhimbe kuti semhuri yekwamanyanga tiri kudini
tiri kuchema, takasiwa neronda risingapori. Dai mukomana anga arwara, taiti anga arwadziwa. Asi takangobvutirwa munhu watakanga taswera naye wangobudawo kuti ndichamboenda pamashops apo ndiye Sarai. Akatotaura kuti hazi kune uri kutofona echifonera mukunda wake wakarorwa naye nawo unoziva ni mushina akarorwa nemushina. Saka waitoti hazi uri kutofonerani kuti zvirumbofamba sei, hai zvirumbofamba sei, nyaya dzacho zvirumbozii. Saka hazi takangomuti iwewe uya uzvipereke wega. Hazi mukunda wangu akandodaira kuti takangomutaura mukunda wangu kuti hazi mutaurire kuti uya uzvipereke wega, mwana wangu azvipereka 1. Saka tichazivi kuti wakasungwa here munhu wechi6 wacho kana kuti haana. Hapana chetudiba chetukuziya. Zvemakamera izvi wari kuziya wanhu hai mhondidzi dzakatora. Enda wanga akatozvironga, ende mwana wangu wakaisirwa mapiritsi. Ndiri kutoziya wakaisirwa mapiritsi. Kwabva atakurwa asi kutomboziya chiro kwasvika kwadhonena ropa. Munhu aomi kuoma maomera akadaro pakamera. Hakuna. Ende chimwe chinhu chandinoda kutaura ndechekuti panzvimbo pakanga paitika chinhu, umwe neumwe anotaura mutaurire wake. Umwe anotaura zvada, umwe anotaura zvipi, asi chokwadi chaicho hapana anenge ainacho. Kana ivo vacho vari kuti vakapedzisira kumuona kubhawa havanawo chokwadi chekuti chii chakazoitika pakubudiwa kwemubhava apa. Maseiti auya kuti anotsvaga chokwadi kosi bhawa rine makamera anoona nekunze kuti munhu afamba sei panze apa. Asi zvakanzi makamera hasi kudini, hasi kushanda, asi makamera anoshanda. Asi kunonzi kwakabiwa doro mashure umu, zvinhu zvaitika kwakabiwa doro, makamera akavhurwa kuti doro rionekwe kuti rakabiwa navanhu. Asi pachiitiko chakakosha ichi chekufa kwemunhu takanzi hapana makamera. Saka hatichazivi ini mukasvika pamba panhu notaura ansa isiyo handi munopedzisira mati pamwe wane chekuita nei nekufa kwemwana wedu. Ndo mashoko atina kuti pamwe wane chekuita nei neizvi, nekuti watisiya semhuri tiine rondo ende hatina anokwanisa kutinyaradza. Imatouya kuda kubvunzwa kuti chii chakaitika, isu totsvagwe kubvunza kuti chii chakaitika, hatina chokwadi ende ansa hatina. Tiri kungochema kuti dai taziva kuti chii chakasvika kuzvinhu pakudai, nekuti ava vakarohwa vanoti vaida kubirwa. Utaza time yemunhu ari mubhawa netime yekusvika koboko hazvisi kupindirana. Saka waona kuti zvinhu zvese zvine akaronga mukati kusvika zvinhu zvese izvi zvadini zvaitika. Inini ndichitomutarisa mukomana ari mupenyu achiri kutaura kudaro takatoza ndikati makumbo akabva nyanya ucheneruka kudai ndakatozviona atorwa ropa here mukomana uyu. Asi munoziva kuti kana chinhu chiri kuitika mumwe nomuonera waunodini waunenge uchiita. Sesu tanga tiri vana ini nayo tanga pasina munhu mukuru nemurume wangu angakagara tese tanga tiri tiri vana. Achirangokwanisa ndechekuti ngatiendepi kuchipatara. Ini ndindakamanya kudaidza nesi mukati kuti budai muatende munhu wedu mumota, nekuti maonero angu ndakanga ndakuona kuti zvinhu zvimaitira hazvakuita izvika zvakuenda kuzviri. Nesi wazouya wakati vati ndichienda nemapurisa munhu hapasisina, asi dai akaita izvi abuda hake pachena. Ndio mashoko nesuwo tine urombo nedambudziko ramakasangana naro. Iri shuwiro yedu zvekare kuti nyaya iyi kuparurwa kwayaita muzuva ranhasi tizowana mangwana kuti kubva musi watakurukura uya takazobva apa tikaenda apa. Patinomboita hurukurudzo dzimwe nyaya tinewo vanoti nyaya iyi ndinokwanisa kubatsira mhuri iyi kana kuti munhu kana tichinge tavawana chero vemutemo chaivo vamwe vanototibata. Tinombobata dzimwe nyaya dzine vana vakabatwa chibharo saka dzinongosiyana. Saka ishuwiro yedu yekuti tikangowanawo anenge atibata zvekare namba dzenyu tinadzo tinongokusanganisai nevanhu vacho moona kuti mungabatsirike sei. Kana paine zvekare vamwe vanoti isu tinokwanisa kubatsira nekuti nyaya dzakaita seidzi tinombofambawo mumatare echivanhu emadzimambo kunoitwa chivanhu chakasiyana. Tinombosangana nenyaya dzengozi zvichinzi mufi anozvirwira. Kune vamwe vanoti isusu tinokwanisawo zvekare kuti mufi aite sei azvirwire. Kana vakangotibata isusu tinongokuzivisai kuti kune ava vatibata vachiti zvakati. Zvaakwamuri semhuri kuti imimi uyu anokubatsira here uyu haakubatsiri here. Ndo chinangwa chedu chekuti semhuri mubatsirike.
nyaya ifambe zvakanaka kuitira kuti musazongosare muine ronda rekuti hatizivi zvakaitika sekutaura kwamuri kuita. Tichitodawo kutoti mangwana munge tinoziva kuti mufi haachadzoki, asi mukaziva zvakaitika kwaari kana kuti iye wacho akazvirwira ega, munokwanisa zvekare kuzobata kuti aiwa izvi neizvi neizvi ndo zvakaitika kusvika panyaya yacho painonoperera. Saka tinodawo kutendaiwo nekuti gashira kwamaita muzuva ranhasi kuti tizokurukura nemi tichivimba kuti kana painoa tinokuzivisai kuti pane vatibata vachitiwo zvakati. Alright. Tinotenda nezvimauya nazvo kuti pamazado kuti pamwe tichaonawo vanhu vachatibatsira. Ndiri shirikadzi kudai kumbiridza vana vangu kuti ndikudze, ndakasiiwa anaya ari wari vadoko wese pasina munhu waingakura. Uyu ndiye angakura nemukomana waitaura apa uya mazizwa. Saka ndakahwadziwa, ndiri kuhwadziwa. Kana nyika yese inoziziya kuti ndiri kuhwadziwa.